tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema Mamuka sei vana vaMwari, mamuka sei kwamuri ikoko. Tinoda kufara kukumbana pamasaisai. Inguva inokosha yatinokumbana tichiitawo zvinhu zvaMwari. Vhesi iri pachena, pane wairi kana vatatu vanoungana muzita rangu, neniwo ndiripo. Iva nekutenda kuti Mwari aripowo pakati pedu patakumbana tichivhura shoko rake dzvene. Vana vaMwari, vhurai mabhaibheri enyu. Tiende kuna Mapisarema chapter 23. Chapter yakajairika inofarirwa. Vamwe vakatoita chemusoro vanotoimba nemusoro kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi ya6. Vamwe vakatogadzira masongs anofarirwa zvikuru nekuti ipisarema rinofadza, ipisarema rakanaka rinodiwa nevazhinji. Ndo ratoda kuverenga mangwanani anhasi. Pisarema chapter 23 vhesi ndeya 1 kusvika 6. Ndakuverenga neshona makateerera. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Anondivatisa pasi pamafuro manyoro, anondisesedza pamvura inozorodza, anoponesa mweya wangu, anondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Zvirokwazvo, kunyange ndikafamba mumupata womumvuri werufu, handingatongotyi zvakaipa, nokuti imi muneni. Tsvimbo yenyu nemudonzo wenyu zvinondinyaradza. Munondigadzirira chokudya pamberi pevadzivisi vangu. Makazodza musoro wangu nemafuta. Mukombe wangu unopfachuka. Vhesi ya 6. Zvirokwazvo unyoro nenyasha zvichanditevera mazuva ose eupenyu hwangu. Ini ndichagara mumba maJehovha mazuva namazuva. Chapter yatopera. Pisarema chapter 23 vhesi ya 1 to 6. David achinyora anobva ati Jehovha ndiye mufudzi wangu. Inzwai vana vaMwari, David basa raaitoita raitova basa rekufudza. Ende paaitofudza makwai, iye aitoona Jehovha ariye mufudzi wake, iye ari zigwai ziguruguru manje. To see Jesus in your way, ndo ratori basa rake. Aitova mufudzi wemakwai, asi pakufudza makwai David aiona Jesu. Akabva atoona kuti ukama hwangu naMwari hwatovandudzwa nekuti ndaona kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu. Sekufudza kwandikuita makwai, Jehovha anofudza upenyu hwangu. Iwe mubasa rako unonawo Mwari here? Do you see Jesus in your day-to-day trade?
Paunomuka makuseni uchitsvaira unomboonawo Jesu here. Kusuka kwake zvivi mukati memwoyo wako. Paunosuka mapuleti uri mumba unomboonawo Jesu here. Wamuofisi uchibata tinoenda mumabasa naJesu here. Tikaenda kumabasa naJesu, tikaswera naJesu, Jesu anotikomborera. Saka David anoti Jehovha ndiye mufudzi wangu. Kutonyora kutowana vhesi pabasa raanoita. Vakakomborerwa nawo Mwari vanoswera naJesu. Hanzi naEnoki, dai Mwari mabvuma ndifambe nemi. Hymn 33. Kufamba naMwari. Sezvakaita Enoki, kufamba naMwari on a day-to-day basis. Mifungo yose Mwari aripo, kubata kwose Mwari aripo. Ndo zvinotsvakwa mazuva anhasi. Kana Jesu ari mufudzi wako, hapana chaunoshayiwa. Muchaona kuti kufudza kwemazuva aya kwakasiyana nekufudza kwakuitwa mazuva ano. Mazuva ano mufudzi anenge ari kumashure aine kamuti, achirova mbudzi, achirova mombe, achirova mbudzi, achirova mombe, mombe dzichienda, iye ari kumashure. Asi mazuva aDavid, mufudzi anenge ari kumberi, makwai achiteera. Kureva kuti chigutswane chinogona kugumbura makwai chaitanga chaonekwa nemufudzi. Otomezha, oasesa. Chigutswane ichi chingaparadze wai dzangu here? Akaona kuti wai hadziparadzike, wai dziri safe, chosiyiwa chigutswane chiripo. Asi akaona kuti chigutswane ichi chakanyanya chinovhiringidza wai dzangu, chaibviswa. Saka wai vaigona kutonzwa dzichitofamba dzichibvunza kuti tine mufudzi here isu? Zvigutswani zvese zvakazara munzira umu timbori nemufudzi here isu? Dai dzaitaura wai dzaibvunzana dzega kuti mukamboti kuita here? Ona izvi minzwa yesei, tiri kufudzwa mhando inzira yakazara minzwa iyi. Don't worry why. Mufudzi atoona munzwa usati wasvika, akatomezha akaona kuti iyi munzwa iyi haikutadzisi kutenda kwako. I may be preaching about the sheep, but I'm preaching about you. Dzimwe nguva unotora matambudziko muupenyu, zvotokurwadza zvinokugumbura. Oshaya kuti Mwari, ko muripi zvichiitika kwandiri uku? Jehovha ndiye mufudzi wako. Jehovha ndiye mufudzi wedu. Anotoona dambudziko usati wariona, obva agadzirisa, oita zvinofanira kuitwa kuti ugofamba usingagumbuki, so that it does not materially affect your spirituality. Zvaibviswa zvekutswana. Munotomuka mhai, moenda kubasa modzoka, motopinda mumba imba haina mbotsva. Munotobuda asikana moenda kuchikoro, kana kunoona shamwari dzenyu muchitamba, modzoka hamuna mbodhumwa nemota. Kana mota 1 yakudhuma hapana. Asi mofunga kuti marodhi ese haana mota here? Ko zvidhakwa havisi kumhanyisa here mota murodhi umu? Sei wachengetwa usvika zuva ripere uri mutano? Jehovha ndiye mufudzi. Unobvisa matambudziko munzira yedu, nekuti anenge ari pamberi, makwai ari mumashure. Dzidza kuita gwai rinoteera mufudzi, ndokuti nzira ijeke. Saka zvikanzi anondivatisa pamafuro manyoro. Achinyora David zvikanzi anondisesedza pamvura inozorodza. Zvinhu zvakanaka izvi. Mafuro manyoro munhu wese anoada. Mvura inozorodza munhu wese anozvida izvi. Pavhesi 3 zvikanzi anoponesa mweya wangu. Chinhu chakanaka kuponeswa mweya wako. Anondifambisa panzira dzokururama. Zvese izvi zvinhu zvakanaka. Vhesi 2, vhesi 3 yakazara zvinhu zvakanaka. Zviri kuitirwei naye David? Verenga pamberi pacho unzwe zvikanzi anondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Mukaona mhaima pamafuro panyoro, musabva manyanyofara zvekupesuka zvekukanganwa chikonzero. It's because of his name's sake. Muri mafuro manyoro kuti zita rake risimudzirwe. Muri munzira dzekururama kuti zita rake risimudzirwe. Muri panzira dzakanaka, mwoyo wenyu waporeswa, you are at peace for the sake of the name of Christ. Kuita kuti kana mane utano, watomukana wekuita zvivi, kicking Jesus in the face, wandipirei utano. Ndiani pakati penyu akamboti arohwa nemalaria, musoro uchitema, flu yakamuchaya, ofunga upombwe? Ndiani pakati penyu akamboti gumbo raminyuka, ofunga kunoba? Ko sei tichifunga zvakaipa kana Mwari atikomborera? Zvinhu zvakanaka zvinouya muupenyu hwenyu zviri kuuya kuti musimudzire zita raMwari. Kana salari yapinda musi wepayday, kuti zita raMwari risimudzirwe. Hausi mukana wekuenda kunofochora. Ndakutofochora yese ndipedze. David ari kuti aiwa, mukaona zvakanaka zvichiitika, it is for his name's sake. Simudzira zita raMwari
nezvikomborero izvo Mwari anokupa. Vesi ya4 anondamberi David, kunyange ndikafamba mumupata womumvuri werufu handingangoti zvakaipa, nokuti imi munemi. Nzira yaMwari dzimwe nguva is not always rosy, dzimwe nguva is not always good. Zvinombonaka, zvomboipa. One day you are here, one day you are there. Zvinomboita sezvakurema. But even in difficult times, the God of the mountain is still the God of the valley. Zvakaoma zvichirema, hatifaniri kurasa allegiance yedu kuna Mwari musiki wedu. Ndo zvinotaura David pa23. Inombopfuurawo nepakanaka nzira yacho. Kana yapfuura nepakanaka rumbidza Mwari, do it for the name of God. Yombopfuurawo nepakaipa. Usarasa Mwari kana zvaipa zvaakurema. Nekuti Mwari ndiye mufudzi wako. Jehovha ndiye mufudzi wako. The road that God leads sometimes takes you through the valley of the shadow of death. Do not fear. Nekuti Jesu kana aripo, zvese zvakanaka. Jesus plus one is always the majority. When you have got Jesus, you don't need anything else. When you don't have Jesus, you don't have everything else. Panotsvakwa Jesu mukati merwendo. Anobva anyora zvikanzi tsvimbo yenyu nemudonzo wenyu zvinondinyaradza. Munondigadzira chokudya pamberi pevavengi vangu. Makazodza musoro wangu nemafuta. Nawo mafuta aya wanawo Mwari haisi vaseline, haisi olive oil, haisi mafuta ekubikisa, yangari medicinal, angari mafuta aibatsira chemical yaibatsira kubvisa mahwemisi mukati memakwai. Mukati mehwai mafuta aya, it was a repellent yaidzinga mahwemisi. Even kuEaster nhasi zvichiriko, makwai anobatikana zvakanyanya nemahwemisi. Rimwe hwemisi rinovava riri mukati, richivava gwai rinogonzwa kuti ndikuvaviwa. Ndavaviwa nhasi, gwai ravaviwa. Ndiani akutadzira handizivi, ndikuvaviwa mukati. Kuvava kwacho kuri kuitika mukati. Makwai avaviwa aimhanya padombo, onozorera padombo bhuu, rodzoka gwai roenda pamuti gwaa. Kochiko nhai gwai, ndavaviwa mukati muri kuvava umu. Sometimes the sheep would hurt itself trying to scratch the itch that is inside. Handisvikiri mukati muri kuvava umu, but ndonzwa kuti ndavaviwa, ndodawo kukwenya. Ndo zvaishanda mafuta aya. Aiswa kuti makonya asapinde, anoita kuti kuvava kwemukati kuvhiringe upenyu hwemakwai. Sometimes we hurt ourselves. Sometimes we find ourselves in trouble. Pasina kana munhu hana kudena wega hako. Kuvaviwa kwemukati panotsvakwa mafuta. Mafuta anoiswa kuti kuvaviwa kwemukati kugadzirike. Ainouraya makwai, ainouraya makonye ari kuvava makwai mukati. Makonye aipinda nepai? Pinda nemuziso, pinda nemumuno, pinda nemunzeve, pinda nemumuromo. Ndo maipinda namo makwai. The 5 senses makonye. Makonye aipinda nemuziso, mamwe nemunzeve, mamwe nemumuno, mamwe nemukano. Makonye aipinda okonzeresa kuvava. Asi mafuta aidzinga makonye. Inzwai vana vaMwari, kune zvatinonzwa zvinotivhiringa mukati, zvinopwanya mwoyo yedu. Kune zvatinoona zvinopwanya mwoyo yedu. Kune zvatinofemedza zvinopwanya mwoyo yedu. Mwari ngaatibatsire, atipowo mafuta. David achinyora, imi Mwari munondizodza mafuta. Aiziva kuti pasina mafuta aya makwai achazvikuvadza nekuedza kukwenya pasingasvikire ruoko rwenyama. Mwari ndipewo mafuta. Mukadza zvakanaka kuna Zakaria, mafuta ayatori mweya mutsvene. Mwari unokupa mweya mutsvene kuti ugadzirise matambudziko ari mumwoyo, ausingazivi kuti abva nepi, ausingazivi kuti ari kuenda nepi. Maoko haakwanisi kukwenya, zviri kuvava mukatikati. Panodiwa mweya waMwari ukupe kunyarara, the peace of mind that you need. Mafuta aya aishandawo zvakare, aiswa pamusoro apa. Makwai zvaaita ari mudanga aimbotanga kurovana musoro, iwo ari makwai edanga rimwe chete. Asi zvanetsana imomo, kudhumana musoro kudai, ka rimwe gwai robva nekoko, rimwe nekoko, musoro zvarovana. Dzimwe dzenguva makwai aigona kutourayana nekudhumana musoro.
Saka mafuta aya aishanda futi selubricant. Panodhumana makwai misoro aibva atsvedza. Kunetsana kwemakwai kwaisakonzera rufu because pane mafuta anobatsira kuti zvive gentle. Inzwai vana vaMwari, pakutointarakta nevanhu munogona kutonetsana kusawirirana, kuita pfungwa dzinotopiringishana kutodhumanisa pfungwa. Asi kana paine mafuta emweya mutsvene, these disagreements will not lead to the death of your spirituality. Mwari anobatsira kuti kunetsana uku kuregere kusvika papoint yekuti ufe pachikristu chako. Dzaitova makwai emudanga rimwe chete. Motopinda chechi mese wani, inga munozviziva. Motoshanda mese pakambani, muri hama nehama, munotobva kumuri imwe chete, asi onai kunetsana neruvengo zvamuinazvo. Onai kudhumana kwamuri kuita muchidhumana. Ko mese, you mean well. Both of you have got smart objectives. Sei muri kuvenga na sei muri kunetsana. David aribva ati pandiwa mafuta anobva kuna Mwari. Anobatsira kuti pakusiyana kwepfungwa dzedu, pakusafarirana zvimiro zvedu, the differences in our personalities, when our personalities are clashing, let that not bring permanent damage to our relations. Let that not bring permanent damage paukama iduna Mwari. Haumufari. Iya hakufarire. But madii magarisana muri vanhu vemudanga rimwe chete. As we disagree with people, panodiwa mafuta emweya mutsvene, tizive pekugumira. Vamwe vanotodada nekutaura, rega nditaure ndikandireve, uri gudewe musoro wako mukuru, musoro wako unenge weavocado, unotaura ngeavocado. Ko uri kutsvaka mashoko anorwadzisa umwe kudaro sei? Panotsvakwa mafuta emweya waMwari aite tone down urimi. Pauda kuti munhu gudo muonai nefananidzo waMwari. Pawafunga kumutuka kuti haite ane nzeve dzinenge masatellite dish, mweya waMwari ngaukubatsire udzore mashoko. Titaure mashoko ari seasoned with salt sevana vaMwari. David obva ati munodira mafuta mumusoro mangu. Ubvaenda mberi, mukombe wangu unopfachuka. Zvirokwazvo unyoro nenyasha zvichanditevera mazuva ose eupenyu hwangu. Anoziva David kuti it's not because of me. It's not about what I deserve, but it's about who God is. Unyoro nenyasha zvichanditevera. Ndine hangu David uya akati pikerere nemudzimai wemunhu Bathsheba naye tek. Ndiri futi David uya akatsoma Uriya murume wemunhu, vandamisa panopisa pehondo. Ndakatonyora tsamba ndini David ndikati oenda nayo kune mukuru wehondo, unoiswa pisa ufe. Ndini David uya akaita number Israel. Mwari ati usaverenge, ini bvandaverenga, but ndonzwisa chimiro chaMwari. Mwari haabatirire pazvivi, anobatirira pamutadzi. Haadi kuti mutadzi afe, anoda kuti zvivi zvife. Mwari anoda iwe, haadi chivi chako. Men may love your sin and hate the sinner, but God will love the sinner and hate the sin. Hazvinei zvitema zvinopera. David asvika kubva ati Mwari, mundisambe mwoyo wese, kana nemoto mundipise. Hazvinei zvitema zvese zvinopera. It's the blood of Jesus. It's only the blood of Jesus that can cleanse the vilest sinner clean. Are you the chief of sinners? Muri chief ere. Muri chief wezvivi ere. Are you the chief of sinners? Jesus paid his blood for you. Jesus died for you. Kana uri mutadzi, Jesu akakufira. The vilest offender who truly believes, that moment, pardon from Christ he receives. Nekuda kwa Jesu, David mutadzi. Nekuda kwa Jesu, David akashoreka. Nekuda kwa Jesu, David anonyadzisa, anotonyora muBhaibheri kuti unyoro nenyasha zvinonditevera mazuva ose eupenyu. Handizive zvawakaita kumashure kwako. Ngapasawanikwe chivi chinokumisa kuona chiso chaJesu. I don't know what you have done. Handizivi upenyu hwako, zvawakabata zvakawanda, zvawakabatiswawo zvakawanda. But tinoshumira Jesu ane simba rekusunungura. We serve a Jesus who can save to the uttermost those who come to him in faith. Otonyorawo saDavid pamunamato wako kuti unyoro nenyasha zvichanditevera mazuva ose upenyu hwangu. Kupedza wavati Mwari ndokupromisai chinhu 1, ndichagara mumba maJehovha kwamazuva
namazuva. In the presence of the Lord. Pandobuda Mwari, ndibatsirei ndifambe naJesu. Pandinopinda Mwari, ndibatsirei ndipinde naJesu. Kana ndodya Mwari, regai ndidye naJesu. Ndotaura mashoko, nditaure naJesu. I want to be in the presence of the Lord forever and ever. Never mind pfungwa dzangu dzakaora. Never mind zvipfeko zvangu zvakaora. Honai shamwari dzangu hadzite. Ndibatsirei Mwari. I want to live in the presence of the Lord. Kune nzvimbo izere runyararo pedyo kuna Baba. Nzvimbo isina chitema. There is a place of quiet rest near to the heart of God. Ko iwe une stress here, uri kushupika here, zviri kuramba kubalansa here, nhamu yakuchaya here, pane nhamu inombokuchaya zviri kuti unoshaya kuti ndiri mupenyu here kana kuti ndafa. There is a place of quiet rest near to the heart of God. Kune nzvimbo yakanaka pedyo kuna Baba. Hanzi naDavid, Mwari ndokuimbisai, I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Ndibatsirei Mwari ndigare nemi upenyu hwangu hwese. I want to keep a song in my heart. I want to go on God's errands. Wherever you send me, Lord, I will go. I want to keep a song in my heart wherever I am. Ndigare in the presence of the Lord kwemazuva namazuva. Ndokoka hama dzangu ateereri, garai in the presence of the Lord. Pauri pese muofisi mumba, uchifamba murodhi uchichovha bhasikoro, chero pauri uri mubhazi uri mukombi, inga una Mwari pauri. With Jesus in the vessel, you can smile at the storm. Anyway, with Jesus, you can safely go. Whatever comes your way, paina Jesu, Jesus will take care of that. Dai Mwari angakukombererai muve nezuva rakanaka naJesu. Amen. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, ponesi munyaradzi mumatambudziko. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, handina imwe ama inopinda imi, muri chishangu changu muupenyu wese, kana ndava mudima apo ndinochema. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, handina imwe ama inopinda imi, tenzi ndomusimbira shamwari yeidi, ndinomuda kupinda vanhu vese pasi. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, handina imwe ama inopinda imi, muri rufaro rwangu, mupasire dima, ndofara nemwi kwazvo mudangaro renyu. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, handina imwe ama inopinda imi. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, handina imwe ama inopinda imi. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, handina imwe ama
inopinda imi handina imwe hama inopinda imi handina